Ha, pari kupisa. Zimbabwe just keeps amazing me. Ah! Iri kunaka, it's giving Zimbabwe. So like, mukomana anonzi Acron anetsa and so mukomana ari kunzi akawanikwa achidya bota redhongi. I don't know what's going on, marituals mechii, but metsvina. But alright, imbonzwai mama vachirondedzera ngano yachona, because ngano, this can be. And then mozoona Acron wacho akagariswa pasi achishungurudzwa shungurudzwa nepolisi. Tanga kuona mukomana anonzi Acron achidzika nerodhi achibva kumusoro kumashedhi. Vazukuru vangu ndobva vati, "Ah, honai Acron." Ndikati, "Aiwa, handikiri, ada kusunhura dhongi, ada kusada kurichinja nzvimbo." Saka paakasunhura dhongi ranga rakasungirirwa, akatanga kufamba naro achidzika naro. Indobva ndakataurirwa nehana kuti kwari kuenda kune dhongi risiri rake. Chiregai ndisimuke ndinyatse kuona. Vandasimuka, anobva ndamira pachimuti chiri padhuze nepamba, ndoone ari kutorisimbira kutoenda nedhongi. Dhongi ranga singapfachi, ranga rakatodzikama kuratidza kunge muridzi wedhongi. Ndobva afamba, inobva ndatangawo kufamba nemumunda ndichienda ndakatera nemuti. Chibva ndasvika, bva ndamira pamuti. Takaona mukomana achitanga kubvisa bhurugwa rake, ndobva abvisa kepisi nemapushi, ndokutanga nedhongi, achitanga kurara nedhongi takatarisa mumaziso padhuze nepadhuze, zvokuti zvodai anga ari munhu aifanira kuona, aifanira kuona kuti pane vanhu, asi haana kutombotiona. Svikirira tasvika, tikati hande tinomubata. Takamhanya, ni ndikapiwa nepawaya, maidhe wakapiwa nepawaya, ndikasvika ndikamubata.